Makadii vana vaMwari, mufaro wangu kuchingamidzai zvekare muzuva ranhasi. Tiri kuenderera mberi nekotali leseni yedu. Nhasi tiri paleseni namba 3. Leseni namba 3 inoda kudzidzisa nezvei? Toda kudzidza pamusoro pechinhu chinonzi pride nehumility. Zvinoti affecta sei sevana vaMwari. Panyaya iyi vana vaMwari, tinokumbira tombokotamisa uso hwedu tinamate kuna Ishe wedu kuti patichata go through that lesson Mwari atibatsire kunzwisisa tigotendeuka neuzhinji hwedu. Kuna Mwari Baba wakatendeka uri kumusoro kudenga, nezita raMambo Jesu nesheni yamutsvene, tokutendai samasimba ose nenguva yatawaniswa nemi kuti tiri pamberi penyu tigokutaurirai samasimba ose kuti chitibatsirai imi Jehovha tigonzwisisa pamusoro pepride nehumility, uyezve pamusoro peeffect yazvingatipa sevana venyu panguva yekunamata, panguva yekurarama, pane zvose zvatinoita mukati mekurarama. Tinonamata nekutenda kuti manzwa munyengetero wedu muzita raMambo Jesu unogara nekusingaperi. Amen. Alright. Tichienderera mberi ne lesson redu pamusoro pepride and humility. Toda kumbozama kutarisa kuti pride chii, humility chii, noti affecta papi uye sei mukati mekunamata muchikristu chedu. Alright. Pride ndo chinhu chakanyanya kuipisisa mukati mekurarama. Why? Nemhaka yekuti haukwanisi kuziva kuti unayo. Unorarama uchifunga kuti hauna pride, izvo pride unayo. Zvimwe zvese zvivi zvatingaita mukati mekurarama, kungave kutsamwa, kungave ruchiva kana chipi nechipi, tinokwanisa kuzviona. Asi kana iri pride, pride inonetsa kuona, ende pride yacho inotokuudza kuti hauna pride until pride iyo, the same pride, yave kurana upenyu hwako in every way. Nyaya yepride iyi haina kutanga nemunhu, chinhu chakatotanga kubva kumusoro kudenga. According to my scriptures, Lucifer aiva neuchenjeri newisdom. Lucifer aiva nebeauty, aiva nerunako, akagadzirwa nematombo etype dzese anokosha, akava nepride muhana. Izvi zvakaitika even munhu asati acreatwa, earth isati yavepo, Adam naEva vasati vavepo, pasati patombove nechivi pano pasi, pride yakanga yavemo mukati maLucifer. Luke chapter 14 verse 11 inoti, nokuti mumwe nomumwe unozvikudza uchaninipiswa, uye mumwe nomumwe unozvininipisa uchakudzwa. Vhesi redu iri rinongotidzama kutitsanangurira, kutionesa kuti chinhu chinonzi kuzvikudza pride kana kuti kuzvininipisa humility pamberi paMwari ine zvainoita. Uyo anozvikudza uchaninipiswa, uyo unozvininipisa uchakudzwa. Zvakutipa kuti tipinde muleseni redu remusi weSunday, notiyo tight fingers of pride. Vanhu tikafunga kuti pride, tinotanga kufunga kuti tine mapolitician vanoita zvematongerwo enyika, vachizvitutumadza vachidii, kana vane mari, vanhu vari famous, vari popular, macelebrity, kana kufunga kuti mhuka inonzi ngarikunwiya. Ndo chete zvatinofunga tikareva pamusoro pepride. Asi ndizvo badzi here? Pride inyaya yekuti unenge munhu uchifila kuti you are more important than others, you know better than others. Ndo chinonzi pride. But hatizivi hedu kuti pakatanga that pride, kuzvikudza kwaSatani, kwakatanga rini uye kwakatanga sei. But shoko rinotiudza kuti iye Lucifer ndiye akatanga nepride kumusoro kudenga, apo paaifukidzira areka yaMwari ari kumusoro kudenga, iri ngirozi huru kune dzose. Ndo pakatanga inonzi pride. Papride ipapo tine makomponents anokwana kuita matatu pamusoro pepride. Shoko raMwari rinotiudza kuti chekutanga pane chinonzi kuchiva kwenyama, nekuchiva kwemeso, uye kuzvikudza kweupenyu. Ndizvo zvinhu 3 zvinoshandiswa naDiablos Satan pakuita basa iri. Kubva pekutanga pana Adam naEve haana kuchinja mushandiro iwoyo, nanhasi ari kungoshanda. Hapana need yekuti achinje, nekuti kwaari zvinhu zvitatu izvi zvinoti kuchiva kwenyama, kuchiva kwemeso nekuzvikudza kweupenyu zviri kumushandira kuti vanhu vave vane pride kwaari. Ende tikatarisa kuti even mugarden weEden pazvikatangira chaipo kuedzwa, Eve akatarisa muchero akauona uchifadza kutarira nemeso, kuchiva kwemeso kwako. Akaona uchinaka kudya, kuchiva kwenyama. Akaona muchero uchingwadza munhu,
ya pride of life kuti uyu munhu akangwara. Saka those 3 components Satani anenge atopedza nemunhu, ndo paanotibata napo ipapo. And out of those 3 components, kuchiva kwenyama unogona kuona kuti panapa ndatsamwa, panapa ndazochiva chakasingafaniri kunge ndichichiva, unogona kuzviona. But pride, kuzvikudza kweupenyu, ndo chinhu 1 chausingagoni kuona. So nekudaro, this is a very dangerous thing mukurarama. And zvinoita pride ndezvizvi, inohwanda pazvinhu zvatinofunga kuti zviri positive. Ndo pasemienzaniso confident, zvinonzi munhu ari confident, munhu uyu ane leadership, munhu uyu ari ambitious, munhu uyu ari honest, anoudza munhu sezvazviri. But kuseri kwemashoko andataura aya ndokunooneka iri pride. Nekuti munhu ari pride, ane pride haaudzirwe, anokuudza ipapo ipapo because of pride. Anonzi ari honest, anosvika achionererwa wenzi iconfidence, ndo chinonzi pride ichocho. Ende nekuda kwezvinhu izvozvo zviri 4, kazhinji nekuda kwepride, munhu unenge uchizviti ndini ndinoziva, unotora credit yese zvese zvaunenge waita, uchiti ndiri nani kupfuura vose, because zvinosaunda sezvinhu zviri positive. Handiti kuti ane leadership, ane confidence, ane chii, zvinokupa kuti ufunge kuti ndiwe wakaachieva those things. Ende zvinorana upenyu hwako uchiita go deeper until that pride yakurana your whole life. Luke chapter 18 verse 19 inotaura pamusoro pe famous parable yevarume 2. One anga ari muFarisi, one aive a tax collector. And as you know, mu-Jewish society, muFarisi munhu aizikanwa nekuverenga magwaro, nekumastada in and out. Vanhu vaizikanwa nekuziva shoko. But ma-tax collectors aitonzi aya ma-traitors, vanorarama upenyu vachitora pfuma yevamwe, vachicollecta tax yegovernment iri kuvadzvanyirira. So that ndo mamiriro anga akaita vanhu 2 ava. Then vapinda mutemberi, a tax collector akamira kumashure, uyo muFarisi akamira kumberi. Farisi akanamata achitaura kuti Mwari, tarisai muone, inini handibiri vanhu, inini handizodai, ndiri nani kune vamwe. Ndo munamato waakapa. Uyu a tax collector akangozvirova chipfuva nechiso chine grief, akataura kuti Mwari, inini ndiri mutadzi, ndiregerere. Apa zviri kushova kuti kudii? MuFarisi uyu aiva nepride yekuti akatadza kuona chimiro chake, akatanga kuona zvevamwe, akatanga kuzvikombeya, akatanga kuzvikorokotedza pamusoro pema-accomplishment akanga aita. Instead yekuti anamate akumbire Mwari, akange akutaura ma-accomplishments ake pamberi paMwari. Mwari ndo atova muteereri, watova audience. Asi uyu akaziva chimiro chake because of humble being yaiva ainayo. Akakumbira Mwari, Mwari vakamunzwa, akaenda kumba aine grace. Nekuda kwei? Nekuda kwekuti akazviisa pasi. Uyu akaenda kumba anga aine full of accomplishment. Kapu yake yanga yakazara ma-accomplishments. Saka grace yakashaya pekupinda. Uyu akauya nekapu yaitsvaka grace, akaenda ainayo. So zvinotidzidzisa izvi kuti kana tichiona vamwe hatifani kukombeya kana kuita anything. Pride ine kazhinji kuda kukombeya nemumwe. And tikaverenga kuna John wekutanga chapter 1 verse 1 inoti kana tichireurura zvivi zvedu, iye wakatendeka wakarurama, nokudaro kuti unotikanganwira zvivi zvedu nokutinatsa pakusarurama kwose. So muri kuona here kuti panapa eFarisi haana kuona need yekureurura, akaona ari panguva yekutaura ma-accomplishments ake. So unongodzokera kumba usina chawagadzirisa nekuda kwepride. Zvinotipinza palesson yedu musi weTuesday, zvinotaura pa Moses, the humble servant. Moses aiva ne-everything chaigona kumuita kuti ave a proud person. Alright, chekutanga aigara mutemberi ari royalty. Chechi2 aiva akadzidza uchenjeri hwese hweancient Egypt. Chechi3 aigona kutaura pamashoko nemadeeds ake. Chechi4 akawana finest education. So zvese izvi aikwanisa kumira ari very proud, but akaita walk away from all those things. Paine everything chekuti akwanise kuita pride, akaita walk away. Zvinoreva kuti shoko raMwari harina kunyepa kuti pavanhu vese vakaonekwa
Moses was the most humble person. Hebrews chapter 11 verse 24 inobva yati, nekutenda Moses akakura, wakaramba kunzi mwanakomana womukunda waFaro, akati zviri nani kuitirwa zvakaipa pamwe chete navanhu vaMwari pane kufara muzvivi nguva duku. Muri kuona kuti panapa Moses decided to leave all those fantasies dzemuEgypt. Akati zviri nani kutambudzika ndichitambudzwa nemaEgyptians, asi ndiri kurutivi rwaMwari. Akatarisa reward yaanowana kuti ari kungowana kareward kenguva diki, asi kune chinonzi eternal life. So Moses decided to walk away. First stage ndeyekuti kubva mucomfort zone yeEgypt. Nesuwo vana vaMwari tine zvimwe zvinhu zveEgypt zvatinazvo, zvatigere nazvo mudzimba dzedu, zvatinoita misi nenguva. The first step yekuva humble is to walk out of those comfort zones. Toita zvinodiwa naMwari, kunyangwe zvichirwadza, kunyangwe zvichiita kuti tisekwe, but reward yedu uri upenyu husingaperi. Do you know kuti Moses paakasiya utefetefe akauraya muEgyptian aitambudza mwana waMwari? In other words, akazama kusunungura vana vaMwari nenzira yake asingashandisi nzira yaMwari, but nekudaro Mwari ane nzira dzake. Saka pride dzakamupusha panguva iyoyo. Inini ndinofanira kusunungura vana veIsraeri, asi achiita nenzira yake. Akazama kutaurira vana veIsraeri kuti ndinoda kukusunungurai, but havana kuzvinzwisisa. Pazvese izvi akagumisira ofudza makwai for 40 years. Toda kuti tionesane panapa. Moses akagara muimba yaFaro for 40 years, akanofudza makwai for 40 years, akazosunungura vana veIsraeri, akagara navo murwendo rwekuenda kuKenani for 40 years. I3 mastages aanosangana nawo. Tinoonei pamastages matatu aya? Akambozama kusunungura vana veIsraeri, akashandisa self confidence, asi paidiwa God's confidence. And papasingapiwi impulsive action, but paidiwa patience neendurance. Ndichaita zvakati ndo yakanga iri way yake achida kuvasunungura. Ndichaita zvakati, ndichavabuditsa muIjipiti vana vaMwari. But pekupedzisira hambo yavepo after 40 years dzekufudza makwai. Akabvunza kuti ndimbori ani? From Numbers chapter 12 verse 3 inoratidza kuti Moses was humbled because akaita 40 years into wilderness. According to Peter 1 chapter 5 verse 1 inotiudza iyo kuti kuzvikudza kunoresista nyasha, asi kuzvininipisa kunowana nyasha. Tinozviwana even palesson patatanga kutaura paMonday kuti uyo akazvikudza muFarisi akashaya nyasha, uyo akazvininipisa akawana nyasha. So Moses akagara muwilderness for 40 years sekunge munhu ari mupunishment, but aigadzirwa basa guru raive pamberi pake rekutungamira vana vaMwari kubuda muEgypt. Tikatarisa kuti mukufudza makwai unogona kurasa gwai rimwe chete, unoritsvaka uko mumasango mune makava uchiuya naro. That way was training yekuti paachatora vana veIsraeri vachaita mahwanhwana vachange vachitsauka, anofanira kunge aine patience navo. It was a blessing in disguise. Yaita sepunishment but irichi a blessing, a training yanga iripo. Mumaphases matatu akapindwa naMoses. Tinoona kuti upenyu hwaMoses bekutanga aidzidza kuti ave someone, kuenda kuchikoro kuti uite someone. Phase yechitu akava munhu ari nothing mukati meupenyu, mufudzi wemakwai. Phase yechi3 inoratidza kuti panguva iyi anga kuti Mwari is everything. So the middle phase yekuti I am nothing, hauna chauinacho, inogadzirira nzira yekuti upinde muphase number 3 yekuti God is everything. So pay attention. Sometimes unogona kuona uri muphase number 2 yekuti wakuzviti I am nothing. Kazhinji zvitarisisi unenge uri mugood direction. Mwari vanenge vachikugadzirira kuti uti paunozobuda muphase iyoyo unenge uchiti God is everything. Vazhinji tiri kurambira tiri pafirst stage yekudzidza kuti tive something, hatisi kupinda musecond stage yekuva nothing inozosimudzira Mwari pathird stage yekuti God is everything. Why tichiramba tiri mufirst stage? Because of pride. Topinda pachitatu Wednesday inonzi great offense. Lesson rinotisvitsa right before the cross
pana Luke chapter 21 verse ya 24 to 27 panotaura nezve last supper. Mwari ave kuda kufa, vose vaive naMwari naJesu vaiziva mabasa ese akaita, kumutsa kwaakaita vakafa, kuporesa mapofu, even kuchema pamaguta aive amuramba, zvese vainge vakazviona. But instead yekumirira chinhu chikuru nekuda kwepride, vakange vakubvunza kuti pakati pedu mukuru ndiani. Zvinova zvakanetsa kuti zvakambomira sei. Izvezvi kuna akanditarisa neakateerera ari kutofunga kuti dai nani ndiri ini handaimboita zvakadaro. It's another way yekuratidza kuti pride iri mauri. You are not important, or you are not better than them. Ukaona kuti you are better than someone, it's pride. Zvinowira munhu wese. Izvotoda nyasha dzaMwari kuti dzitibatsire. So tikatarisa kuti chingwa newaini zvaitenge zvichitori patebho, but vanhu vachifunga kuti ndiani mukuru pakati pedu. So tinotongoona tega kuti this problem of pride, it's not a joke. Vakafamba naKristu vakaona kuzvininipisa kwake, vainge vasina kuzvininipisa, vakatozokura. So we are not exceptions. Tinogona kuramba tiina Kristu, tiinaye, tichifamba naye zuva nezuva, asi tisiri kuzvininipisa. Tikatarisa kuti Jesu Kristu wakasiya korona kumusoro kudenga, akadzika pasi, akazvifananidza nemunhu, akazvifananidza kwete nemunhu nje, akazvifananidza nemuranda. Ndo zvakaita denga. Munhu anofanira kuzvidzikisira kubva paari oenda pazasi ndokuzvininipisa. Pangave paefunction yemunhu, unonogara kucheya iri kuzasi. Iye muridzi wefunction ndiye achakukwidziridza kubva pakwawakagara achikuisa pachinzvimbo chiri nani, ndiye achakusimudza. Zvinobva zvaikonfema vhesi redu riri kutaura kuti anozvininipisa uchakudzwa, neuchazvikudza uchaninipiswa. Tikataura kuti Mwari pavakaona mwanakomana achidzika pano pasi, zvinonzi neshoko raMwari akakwidziridzwa kudarika zvimwe zvinhu zvose. Saka kuzvininipisa kwakaita Mwari kunoratidza kuti ndo how the universe and how God works. Ende tikatarisa chinhu chinonzi kuzvininipisa kunobuditsa hakutambiri. Tikatarisa kuti Mwari Baba vakabuditsa mwanakomana, mwanakomana akabuditsa Mweya Mutsvene, Mweya Mutsvene unotibuditsira presence yaBaba. So humility, kuzvininipisa kunopa hakutori. Tikatarisa according nespirit of prophecy, kuzvikudza ndo chinhu chisina kana hope mukati mekurarama, ende chiri incurable. Nekuda kwei chisingarapiki? Zvimwe zvose zvinoonekwa, asi kuzvikudza hakuonekwi. So kana usina kuona kuzvikudza, haukwanisi kukutaura, haukwanisi kureurura, haukwanisi kurapika. Zvimwe izvi kana usina kuzvikudza, unozviona, wozvireurura, wozvitaura kuna Mwari, Mwari vokurapa. Saka hakupana pauchaenda kuna dhokta nemusoro unotema, woregedza kuti musoro unotema, wokurapa musoro iwoyo. Dhokta anorapa zvawataura zviri kurwadza. Saka ndokuda kuti pride chinhu chatinogona kusaona, haukwanisi kuchitaura, ende muchiremba haakwanisi kuchirapa. Also kuzvikudza kunouraya relationship nevamwe, hakutongouraya relationship naMwari, nevamwe chaivo. Why? Haukwanisi kuapologize, kukumbira ruregerero kune mumwe, kutoti sorry. Why? Because you are always right. Ndozvaunenge uchitaura kana uine pride. Haukwanisi kuteerera vamwe. Why? Because unozviti unoziva zvose. Chinoitika ukatoona haufari nemaachievements vevamwe. Paunoona vamwe vachiita maachievements, unotoona semathreats kune zvako zvaunenge waona, and always unenge uchirarama in competition. But kana uri mulove uine humility, success yemumwe unenge uri mufaro kwauri. So ndo zvauri here mutendi wanhasi, mwana waMwari. Ukaona mumwe wako aita chakanaka chaitirwa naMwari, unofara here kana kuti unoona competition? Unenge uchitozvimakira pakadaro. Kazhinji ukashaya that pride, shoko raMwari rinotiudza kuna Proverbs 16 verse 18, inoti kuzvikudza kunotangira kuparadzwa, uye mweya wamanyawi unotangira kuwa. So ngatikumbire kuna Mwari atipe mweya wokuzvininipisa. Toenda pana Thursday, looking at him. Philippians 2 verse 3 to 8 inotiudza kuti Jesu akasiya throne kudenga, akazvarirwa muchidyiro chemombe, akaurayirwa pacross.
Just imagine, panzvimbo dzese dzekuzvarirwa, wozvarirwa muchidyiro chemhuka, mudanga. Vamwe tiri kuzvarirwa muzvipatara kunana Beinzo kunodhura. Musiki akaratidza kuzvininipisa akazvarirwa muchidyiro chemombe. Tikatarisa kuti akaroverwa pamuchinjikwa. In other words, muchinjikwa chinhu chairoverwa munhu asina marights panguva yemaroma, munhu asina kukosha, munhu asina kana anything, akashoreka. Just imagine rufu rwakadaro, musiki achiuya kuzotifira. Apa ari kufira mhosva isiri yake, mhosva yechinhu chaakasika chakatomutadzirawo. Hakuna kuzvininipisa kwakapfuura kudai. Ende izvi Jesu Kristu akazviita voluntarily, haana kutumwa kana kusimudzwa kana kufoswa. Kazhinji ukaona wotofoswa kuita humility, hakusi kuita kunyadziswa. Kana wakunzi ibva pakati uite chakati, chinhu chakadirira, kunyadziswa. Asi Kristu vakasiya korona, vakaitsveta pasi, vakauya pano pasi kuzotifira. That way, izvi zvinoratidza kuti Mwari wedu anotida. Ukaona waakufoswa kusiya throne, zvisiri voluntary, it's losing. Jesu Kristu haana kuluza, because akasiya oga omene nekuda kwake. And tikatarisa kuti gap riripo between Mwari musiki ne-servant rakakurisa zvokuti hatikwanisi kuridescribe, hatikwanisi kuritsanangura. But Kristu akakwanisa kusiya that throne negap riripo kuzoita munhu mudiki diki anofira pamuchinjikwa. In other words, kuzvininipisa kwaKristu kunoshepa upenyu hwedu. So isusu kuti tikwanisewo kuwana kuzvininipisa kwakadai, ngatiswederei pedyo. Kuzvininipisa kwaKristu tinokutambira takaenda pedyo naKristu, anokwanisa kutipa kuzvininipisa. Uyezve Kristu ndiro light rinovheneka. Patinosvika pedyo naye, unotoona kuti kwandaakuita kuzvikudza, wobva wakumbira Kristu ndipewo kuzvininipisa kwamanga muinako. So ndo lesson ranga tinaro muzuva ranhasi. Ndinovimba tadzidza. Kana paine zvamuda kuwedzera, munoisa mucomment section. Kana zvamuda kubvunza, munoisa mucomment section. Ngatisanganei zvekare musvondo rinotevera. Mwari atiitire zvakanaka.